Makadi Morris Baba sana vikare pano pachi viti chenye zimejiba rege zikupanya zikupisa zone zo atine imwe nyaya yalika kana nyaya ya body zikapana pada utinge tikunzwisa kuti zviri kumboitika munyika Zimbabwe ko azvina kumira musha zvina kumira mushe right nyaya iri pana pa Morris Zimbabwe yakamira kada so kune marori mamwe anooneka anoshanda kuma mines akaonekwa achienda ku Mozambique ane raw lithium yazvo Morris Zimbabwe zvinu azvina kumira mushe vanhu vari kutaura kunzi demonstration inofanira kutoitika ende munhu arifanira kubuda muofisi immediately right. Muri Zimbabwe kana musina mbobvira makaona hondo ichiitika kune isusu mabone free nevamwe ama2k tichazoiona pakubviswa kwaEmmerson Mnangagwa because Emmerson Mnangagwa chisi chinhu chiri easy chekuti vanongomuka kutaura kuti takutomubvisa pachatomboitika ka civil war zvinhu zvozvinaka zvazvo but panapa nyaya yemarori aya inyaya yanetsa right. Tina comrade Neva Masera sie panapa pari kuchitobhomba achiti dear Emmerson Mnangagwa, we are certainly inciting Zimbabwe to turn against your evil regime. Yes, indeed, we are inciting them to take to the street and demand your immediate resignation. And there is absolutely nothing you can and we will do about it. You don't own Zimbabwe, right? Muri Zimbabwe ndo nyaya rumba kuna komre Neva Masera same. Tinakutenda muri Zimbabwe nokuona community pano. Tudze zvamunofunga. Thank you. Right. Maskera sei maZimbabwe nsikose kwamuri. Vari munana diaspora nzvimbo dzose dzamuri. Aiwa itirwai zvakanaka naShe tinovimba simba raMwari rioneke pamusoro peupenyu hwenyu. Nhasi uno uri musi wa3 March 2025. Mwari ngaakukomborerei, Mwari aratidze simba kwamuri kwose. Tinokudai zvikuru vana veZimbabwe. Imi ndimi varidzi venyika, vana veZimbabwe munofanira kuvaka Zimbabwe kuti iende forward. Tinoda spirit of togetherness, ndo yatinoda iyoyo. We need to build our country together regardless of tribe, religion or color. Atidi vanhu vanozvitutumadza vachishora vamwe kuti uyu mushona, uyu mundevere kana kuti uyu anobva kudivi rakati. Chatinoziva isu ndechekuti we are Zimbabweans. Tinofanira kugaidwa nemurau iwoyo, tisarasike, tisakanganwe zvakarwirwa nevakuru vedu. Izvozvo kana takazvichengetedza senyika tararama, hazvina kunaka kuti sevana veZimbabwe tipromote tribalism. Kuti mabumbwa, zvakati, ningi, tichazo aiwa. Tinoda kubatana, ndo zvakakosha izvozvo. Mandevere, Mashona, Makaranga, Papi nePapi, we are Zimbabweans. Even vakabva kuMarawi, vakauya kuma 1920, kuma 1901, vana veZimbabwe tinovada. Saka izvozvo ngazvizikanwe, tati tizvitaure. Saka zvakadaro, ndinoda kuti manhero anondiyambire Major Street anonzi Farai Gwatima, kuti ngaachengetedzwe nemutemo waakatsidzira kuti achava Major Street anomiririra zvido zvenyika achisevha mainterest egovernment nejudiciary. Kwete kuti anoita basa rekupota achipiwa mari kunzi atsikirire vana vanenge vakazvisunungukira vari vazvizvarwa zveZimbabwe nenyaya yekuti vapesanawo nemaindividual. Manherano kana pane bhururu wake ari kunzwa message endai mutaurire kuti save mainterest ejudiciary, umire uri pachokwadi ndava. Your time is coming. Wakambovharira even ana Jacob Ngaruvume kavharira iwe uchiwataurira zvisani basa zvachitenderedzwa makoti. Chinosaka kuti vanhu vapiwe bail kana muchiona kuti hamuna mhosva, hamuna exhibit, hamuna evidence yemhosva vanenge vachiita chii. Iwe waita mbiri yekushandiswa naMnangagwa iwe uchipiwa mari pickup farm. Chidriver usiku chinopiwa mari naNashoni. Ndiwe the same wakavharira Jacob Ngaruvume uchimutenderedza akavharirwa iye asina mhosva. Wavharira futi ningi Dhara uchimupomera mhosva dzaari uchimutenderedza uchimunyima bheri nezvinhu zvisane basa rese. Munhu akauya ega, ukaona munhu aenda kunozvita handover ega kumapurisa
kora kuti munhu iyeyo haana pfungwa yekutiza because aida kungotiza akatiza. So garai mamutaurira uyo anonzi Farai Gwatimao kuti nyika haisi yake ende basa rake rinogona kutongopera at end time because ari kumutuma ari kumupa matoko nokumdzimba edzinga at end time ende acharwadziwa zviri very legendary. Handidi kutaurira zvenhema izvozvo ngazvizikanwe. We are not scared of him nenyaya yekuti anenge akapfeka chinhingi checheche. Time ichasvika yekuti munonyadziswa da kutaurirai because nyika ndeyevanhu. Hatingaite hunhu hwakafanana naihoyo. Vana vaMunangagwa vari kuenderera mberi nenyaya yekuda kuramba vachiisa mapocket money mukati mehomwe dzavo. Akatangira panhau dzehealth akatumana Derish Ngwaya akanotora mari health vakasiya health iri bankrupt. Abva ikoko hapana chakaitika aburitswa zvino vagadzira chingungundrengu chokuti vaende vanotora mari kuGeopomona. Geopomona ezvinozvi yakutorera kanzuru mari yakakura zvikuru every month. But haina kuperera ipapo. Nhasi uno yaadvansa yakutora vashandi vekanzuru vanga vari interested vanga vari in charge nenyaya dzekunge vachicleana maroads vachitora vachicleananing yakuvatora ivavo yakuda kuti sign another contract yekuvatorera zvakare mari ivavo vanenge vachicleana. Vakufoswa zvokuti vakashanda nguva yakareba sei kukanzura hazvina mhosva mabenefits avo hazvina mhosva vakunzi ngavaende vanoshandira Pomona. Vanenge vasisiri employed neCouncil board. Council haisisina vanhu vanotakura marara. Geopomona ndiye yakutakura marara. Kureva kuti mari inenge yakutorwa zvaina naShoni nana Derish Ngwaya. Handi muri kuona zviri kuita mwana waMunangagwa mapwapwa anotiitira. Apedza kudaro arida kutora nhingi police Council police yenhingi security police arida kuitora zvakare. Iri kufanira kutorwa futi neGeopomona. Nyorai mazwa ndiri kutaurirai. Abva ipapo zvakare ada kutora nhingi department remvura. Riri kunzi rinofanira kuitwa nhingi onad neGeopomona. Nyika inoenda kupi nevanhu vakadai vari kuita zvinhu zvisina kana nemusoro wese zvakafanana naizvozvo. Vana veZimbabwe I think kana youth makasasumuka nawo mucharamba muchitambudzika zvamuri kuita izvozvo. Chambaramba muri vanhu vokuramba muchipema muchisekerera ana Munangagwa vachiba nemabhururu ava vachiita zvavari kuita izvo. Hapana chiri kuzombofa chakanaka as long Munangagwa ari president. Ndiri kutaurirai. Agreba ma-institution egovernment ari kuprivatize ma-institution egovernment akawanda achitora achipa mabhururu ake. NRZ iyo nhasi uno yagwadama pasisina kana chiripo. Saka vanhu veZimbabwe ka youth sumukai. Ngatinamatei kuti muvengi wedu ngaakande mapfumo pasi. Hatisisina kwatinoenda as long ane zvaari kuita izvi. Hakuna munhu achaemployiwa, hakuna munhu achazenga achifara zvokuti anoemployiwa achiwana mari nehurumende yaMunangagwa. Saka ngatinzwisisei kuti muupenyu vamwe vanenge vachiti tazotaurwa nanyoka yemabhunu sei tachifanira kutaurwa nemumwe munhu anenge ane dumba akakomborerwa nedumba akareba maningi. Sandizvo Mwari zvaanoita muupenyu. Nzwisisai kuti in life pane imwe distance yaunotakurwawo nevanhu zvisinei nekuti iwewe wakangwara sei kana kuti une chikoro une madegree. Mwari akazviita izvozvo iri reason yekuti pride yevanhu idzike. Pane imwe time pane imwe distance yaunotakurwawo nevanhu despite kuti wakadzidza stereki une madegree. Kuleader nyika, kutungamira vanhu akumboda mabhuku akawanda nemadictionary nemavhoko. Kunongoda wisdom straight from God inobva kuna Mwari. That's why muri kuona tangati nemamwe maleaders aisvisvina chirungu stereki but still vanhu vachitambudzika. Saka mucherechedzewo kuti Mwari aida kudzisa pride kuti no look, even waita chirungu haisiriyo measure yeintelligence. Unogona kudzidza chirungu stereki, it's just a language. Iri ngwani language. That's why makaona kuti even ana Mama Gaddafi chirungu chacho anga asingachitauri kana akaenda achinoita madiplomatic relations ainga anotoni vanhu vainge vachitomupirikira chirungu ichocho. Iye achitaura chake, iye achipirikirwa achitaura chake, but akaita zvimwe zvinhu zvakaoma, zvimwe zvinhu zvakanaka zvokuti nhasi uno vari kumuregreta. Saka don't think kuti kutaura chirungu ndo measure stereki yeintelligence.
vatungamiri ava vanoda wisdom because ndonzwa mumwe akaona mutungamiri kana anga vice president kana ani achingotaurawo chirungu matauriro ake anobva afunga kuti ndozvinopa kuti don't think kuti kutaura chiri fluent English ndo measure intelligence kana ndozvinopa kuti vanhu vararama zvisizvo. Nyika yedu inongoda munhu anogona kurana a free corrupt government or aine ideas anoita kuti nyika iende forward oregera kutenderedzwa nembavha zvoga maminerals arega kubuda taraona zvaari kuita azvimboda degree kuleader nyika muri kunzwa here. That's why muri kuona kuti even ana muturi Ncube nemadegree avanawo iwayo vanhu vari kutambudzika mari kudonha each and every day. Saka tiri kuti kudii tiri kuti izvozvo zvatiri kutaura vanhu ngavakumbire wisdom ndokuti vagone kuleader nyika. Nyika hailidwe nemadegree, nyika hailidwe nemabhuku amakadzidziswa nevarungu amakaya makapiwa makaenda kuchikoro stereke mapedza time muri mumwe. Chikoro chakanaka stereke because unogona kucommunicate nevamwe vanhu nemadifferent languages. Une zvimwe zvaunodzidza hatichishore chikoro chakanaka stereke but don't think it's a measure of intelligence. Unogona kutonga une chikoro but still uri dofo, une madegree but uri dofo. That's why tine mamwe matofo ari kusapota nyaya dze2030. Saka zivai munotoda wisdom inobva kuna Mwari ndo inopa kuti kana makataura chinhu chiitike panyika. Muri kunzwa? Ende chimwe chinhu chandisiri kuda kukanganwa ndoda kuti before musati maripa varungu vamuri kuda kuripa mari mabillions iwayo, endai mufukunure macomrades akafira kuhondo vakavigwa munzvimbo dzisiridzo, mapfupa avo mamwe akangoparara. Macomrades asara macomrades aya maveterans makabvunza kuti wakangoona nani wakangoona vanotaura ndandina ninga akasarira panzvimbo yakati, ndandina ninga akasarira panzvimbo yakati, angadina ninga akavigwa pakati. Endai mufukunure macomrades adzoke kumba musati matsiva varungu. It's a very big betrayal iyoyi kuti munoenda kunoripa varungu mabillions but mitadza kuenda kunotora vana paMozambique vakavigwa nzvimbo dzisiridzo kuti vauye vavigwe nehama dzavo. Mutadza kuenda kunotora vana paZambia vakafira nguva yehondo vachiita kuti Zimbabwe isununguke muzoba henyu mari zvamuri kuita izvo. Vadzimu vakatsamwa dakutaurirai. Vadzimu havasi kufara nezvinhu zviri kuitika izvo dakutaurirai. Vadzimu vatsamwa nenhau idzi dakutaurirai. Munganyepera nezvenyu mugokwidzana ndege dzemashanga kwamunenge muri ikoko. But I want to tell you this. Know that kuti anytime chiri kuchaya Mnangagwa must go. Ungapfurirane zvako nemabhururu ako. Urida kuripa varungu iwewe kuuya kuzoripa varungu. You are a spy ukatumwa nevarungu iwewe kuti uye uzokanganisa nyika yedu iwewe. Uda kuenda unopa varungu mabillions nenzira yekuti pamabillions ipapo uda kutoba futi mari ipapo. Indava iwe une pfungwa dzakafa kudaro. Une moyo kuda kuenda kunoripa mabillions kuvarungu but hauna moyo kuenda kunofukunura macomrades akarwira nyika akasara kuti ave kuzovigwa nehama dzavo zvakanaka. That's nonsense. Hazvina kana nemusoro wese zvinhu zvinoitwa naMnangagwa. Uori hwese unofana kuti upere dakutaurirai. Vadzimu vakatsamwa havasi kufara chose. Saka tati manhero anoti kutaurirei kuti hapana chiri kudzoka kumashure. Vachange vari murodhi tinoda vanhu vane discipline. Vari kuzopinda murodhi tinoda vanhu vane discipline. Munofana kunge muchipiwa maorder nevanhu vanenge vari paground vanenge vari mamurimo ndo vanopai maorder. Hatidi vanhu vanongoita zvinhu zvisina nebasa rese. After demonstration nyika yedu inofana kuvakwa iende mberi. Hatidi vanhu vanoluta. Hatidi vanhu vanopisa motikari dzevanhu. This is a very peaceful demonstration. Zvokuti vanhu vanotanga kuenda kunopisa mahospital, mangwana ukarwara unoenda kunorapwa kupi? Mahospital edu we know challenge yatina, hakuna mibhedha, hakuna zvipata, hakuna mishonga nenyaya yaMnangagwa nemabhururu ake. Vakaluta mari kuhealth. But anyway, hatingati kana tapinda mudemonstration kati akuenda kunopisa zvipatara takwenda no. Ati demonstration inoita kunge yevanhu vari kutumwa zvinhu zvisina nebasa rese. We demand Mnangagwa to step down in that day. Hatidi vanhu vanopisa motikari dzevanhu, hatidi vanhu vanopisa zvipatara, hatidi vanhu vanopisa zvinhu. This is a very peaceful demonstration but zvikoro zvinofana kuvharwa. Mashops ngaavharwe. Wakavhura kashopu kako uchititumbwa, you are provoking us. Kwazona kashopu kako kazotorwa, don't blame us. Kuona zvinhu zvako zvazolutwa, we don't care. Police yazodika, no, we don't care. That's rubbish. Tinena zvezvo. Tira kuvaka nyika inosunungukira munhu wese. Zvemarabishi ekuti hanzi vanhu vanosikira vachikizidzirwa, vanhu vanosikira vachitirwa zvisina nebasa rese, that must come to an end. Nyika ndeye vanhu. We want to teach
vamunangagwa kuti munangagwa iwewe zvawaifunga kuti iwe ndiwe muridzi wenyu. Takaona chimwe chividhio chakaiswa naWiki neChivhaya. Chivhaya akutoona kunge pamwe ndiMwari. Saka pachazo unonzwa mamhanyiro anoita munhu ane dumbu. Tiri kutora mota dzese dzaChivhaya nemajeti zvese tiri kuzvitengesa. Tova tatora mari yacho toidzorera kuHealth. Takuti tsive mari yakabiwa naWiki neChivhayo nezvese zvaakaita neyakabiwa naDerry Chingwaya togadzira nyika. Ndozvada kuita izvo. We are not going back, guys. Musambofunga zvenyu kuti kana muchinyeperwa nevamwe hapana zvazvinoita. Tiri kunzwa varakashi vari kufurira vanhu kuti anzi musi wacho 31 vacho vachaenda kubasa. Enda kubasa uone, uchaona, uchanasoona kuti mahwani. Saka vanhu vari muHarare, make sure kuti before musi wa20 moita make sure kuti maaccommodate even mabhuru enyu anobva kumusha, even vanenge vari outside ngavauye muHarare, because muHarare ndobada kuti tatopedza nenhau iyoyo. Zvokunzi hanzi paState House pane gedhi kana pane chiti chazviparadza zvese zvezvi. Toda kuenda kuState House kwacho kana aramba kuita step down, we go kuState House. Want to make sure kuti Mnangagwa is gone. Togadzira nyika. Chinhu ichi ndechevanhu, hachisi chema-individual. Hachisi chaGeza, hachisi changu. Ndechevanhu vese, ndechevana veZimbabwe. Hadi mazvinzwisa. Saka zvizive izvozvo, tinoda kugaidwa nemutemo, tinoda kuteedzera mutemo. Asi taona kuti Mnangagwa atitadzira, saka hatidi kuramba tichitaura nezvake. Mwari anova nesu. Mwakane mazuva Mwari ngaaramba achiropafadza baba aGeza. Vakativimbisa vakati no, ticharamba tiinemi. I thank you so much, Comrade Geza. Your presence doesn't make us weak, but make us strong. You always there for us. And you teach us to be strong, and you promise us not to give up. So thank you so much, Baba Geza, and ticharamba tichitedza matsimba enyu nezvamakatitsiza kuti nyika inofana kusunungurwa. Makaramba makati hatina kurwira kuti nyika ive iri vanhu vaviri. Mudzimu yaramba yati vana vakafira nzvimbo dzakasiyana-siyana ngavafukunurwe, vauye vavigwe zvakakodzera kunzvimbo dzavo. Musati maripa mari dzekupa varungu. Munovaripa varungu muchivapa chii? Muchivapa mari dzei? Ivo vari vakanga vachipfura vanhu vatema. Kwete kuti takamaka varungu, but zvinhu zvakaitika zvakatoitika. Handina kana problem yevarungu ini, but zvinhu zvakatoitika zvakatoitika. Totovada as my investor kuti vatouya munyika medu, but hamugone kumhanya kuenda kunoripa varungu. Imi vanhu venyu vakafa musati mavafukunura kuti vauye vavigwe zvakanaka. Mnangagwa ngaaende, haana any plan yekuvaka nyika. That is that.